Chidzidzo 47. Chipo chechiporofiti. Chemusoro. Tendai Jehovha Mwari wenyu, mugosimbiswa. Tendai vaprofiti, mugokunda. Makoronike echipiri, chapter 20, verse 20. Donzvo. Kuti tigone kuziva basa remweya wechiprofiti musangano ranhasi nemusangano renguva dzakapera. Mavambo. Chimwe chezvipo zvikuru musangano ramwari. Chipo chechiprofita ndichozvo dzimwe nguva chinodaidzwa kuti mweya wechiprofiti. Ndiyo imwe yenzira idzo Mwari akasarudza kutaura nevanhu. Mweya wechiprofiti uchagara uchionekwa musangano ramwari kudakara Jesu asvike. Basa rechiprofiti musangano nderei? Mwari akatipirei chipo chechiprofiti? Amos 3, verse 7. Zvirokwazvo Ishe Jehovha haangaiti chinhu asina kumbozivisa varanda vake vaprofita zvakavanzika zvake. Hosea 12, verse 13. Jehovha wakabudisa Israeri paIjipita nomuprofita, akazochengetwa nemuprofita. Hona, zvikonzero zvikuru ndeizvi, kuratidza, kutungamira, nekudzidzisa. Jesu akakohombedza vadzidzi vake kuti vadzidze zviprofiti, nekuti mberi kwekumuka kwake, akavaudza nekuvatsanangurira zviprofita zvese, zvaireva nezvake. Ruka 24, verse 27. Muponesi akanga ataura kuburikidza nevaprofiti vake. Mwari akatipa zvinhu zvese izvi naizvozvo, zvikomborero zvake zvichapiwa kune vanodzidza neminamato nekuzvirereka zvidzidzo zvese zviri muBhaibheri. Desire of Ages, page 234. Muprofiti anoratidza sei kuti atumwa naMwari kuzopa shoko rake? Numeri 12, verse 6. Zvino akati, teererai mashoko angu, kana kuno muprofita pakati penyu, ini Jehovha ndichazvizivisa kwaari nechiratidzo, ndichataura naye nokurota hope. Zviratidzo izvo Mwari akapa kuburikidza nevaprofiti ndezvani? Deuteronomy 29, verse 29. Zvinhu zvakavanzwa ndezvaJehovha Mwari wedu, asi zvinhu zvakaratidzwa pachena ndezvedu, isu navana vedu nokusingaperi, kuti tiite mashoko ose omurayiro uyu. Hona, zvinonzi nevamwe vanhu, dzimwe nzvimbo dzeBhaibheri hadzinzwisisiki, saka ngadziregwe kudzidzwa. Hazvina kunaka nekuti tinorasikirwa nerumwe rujoko rukuru kwazvo. Ngazvizivikanwe pachena kuti hapana zvinyorwa zveBhaibheri zvakaoma kana kuti zvakavigwa, asi kuti isu tinogona kutadza kuzviziva nekuti hatitendi, uyezve kusada kuziva kwedu kunotitadzisa kunzwisisa. Mwari haasi iye anoita kuti zviome, asi isu tisu tinotadza kunzwisisa. Saka matsamba ese anonzi haanzwisisiki, Mwari anoda kuti tiedze pese patinogona napo kuanzwisisa. Education, page 171. Nderipi simba rinoratidzwa muvaprofiti? Peter wechipiri 1, verse 21, inoti, ini munotenda naye kuna Mwari wakamumutsa kuvakafa akamupa kubwinya, kuti kutenda kwenyu netariro yenyu zvive kuna Mwari. Hona, kana nepo Mwari akatiratidza rudo rwake kuburikidza neshoko rake, anotipazve mweya wake kuti utitungamire. Mweya uyu wakatsidzirwa kuti uchatizarurira nzira yerudairo, kujekesa nekutionesa zvinodzidziswa neshoko rake. Sezvo mweya uyu uriwo wakashanda pakunyorwa kweBhaibheri, hazvingaitiki kuti ugone kurwisanazve nezvinorehwa neBhaibheri munguva dzino. The Great Controversy, page 8. Zviprofita zvese zviri nyore here kuzvinzwisisa? Peter wekutanga, chapter 1, verse 10, inoti, ruponeso urwu rwakabvunzisiswa nokunzverwa kwazvo navaprofita vakaprofita zvenyasha dzamaizoitirwa imi. Daniel 9, verse 2, inoti, negore rekutanga rokubata kwake ushe, ini Danieri ndakanzwisisa pabhuku kuti makore mangani akanga audzwa muprofita Jeremiah neshoko raJehovha kusvikira pakupera kwokuparadzwa kweJerusarema, kuti aiva makore makumi manomwe. Hona, nguva zhinji kwazvo zvaionekwa kuti vaprofita havaisaziva zvairehwa nemiono mizhinji yavairatidzwa. Vaitotsvaka kuziva kana Dhanieri akadzidzawo zviprofita zvevamwe kuti agone kuwana kunzwisisa.
vaprofita chaivo ndivanaani? Ndiani anosarudza nekugadza vaprofita? Amos 7, verse 14 na 15. Verse 14. Ipapo Amos akapindura akati kuna Amazia, ini ndakanga ndisi muprofita. Ndakanga ndisi mwanakomana womuprofita. Asi ndakanga ndiri mufudzi nomurimi wemuonde. Verse 15. Jehovha akanditora ndichitevera makwai. Jehovha akati kwandiri, enda undoprofita kuvanhu vangu vaIsraeri. Nokuti hakuna uprofita hwakatongouya nokuda kwomunhu, asi vanhu vaMwari vakataura vachimutswa nomweya mutsvene. Jesu akanyevera sangano kuti ringwarire vanhu vakaita sei. Matthew 24, verse 11 na 24. Verse 11. Vaprofita vazhinji venhema vachamuka vachitsautsa vazhinji. Verse 24. Nokuti vachamuka vana Kristu venhema navaprofita venhema vacharatidza zviratidzo zvikuru nezvinoshamisa kuti kana zvichibvira vatsause navasanangurwawo. Hona, kushorwa kukuru kwakaiswa pabasa raMwari nevamwe vanhu vanoti tinoziva. Ivo vachiramba kutungamirwa nemweya unoera. Vane zvimwe zvavanazvo mumwoyo zvavanofungidzira kuti zvinobva kuna Mwari. Mweya unovatungamira hausi waMwari. Kutevedzera pfungwa chete munhu achirega kudzidza matsamba zvinotungamirira munyongano nekurasika. Ndiro rimwe zano raSatani raanonyengera naro vanhu achiti, musadzidze zvenyu nekuti munoziva zvizhinji. Iri ndiro zano guru raSatani rekurasisa vanhu vachiita sevanopengereka, vachishoresa kunamata, vachinyepera kuti vakazadzwa nemweya. The Great Controversy, page 7 na 8. Ungaratidze sei kuti chipo chekuprofita hachina kupiwa kuvarume chete? Ona, ava vaya vaprofita kadzi. Miriam, Exodus 15, verse 20 na 21. Deborah, Vatongi 4, verse 4 na 5. Hurida, Madzimambo eChipiri 22, verse 14. Elizabeth, Ruka 1, verse 41 kusvika kuna 43. Anna, Ruka 2, verse 36 kusvika kuna 38. Vakunda vaFiripi, Mabasa 21, verse 8 na 9. Chiratidzo chimwe chesangano rekupedzisira ndechipi? Sangano rinenge rakamirira kuuya kwaKristu rinenge riine mweya wechiprofiti here? Vakorinde vekutanga 1, verse 4 kusvika kuna 8. Verse 4. Ndinogara ndichivonga Mwari nguva dzose nokuda kwenyu pamusoro penyasha dzaMwari dzamakapiwa muna Kristu Jesu. Verse 5. Kuti makafumiswa pazvose maari, pakutaura kose napakuziva kose. Verse 6. Nokudaro uchapupu hwaKristu hwakasimbiswa mamuri. Verse 7. Kuti hamushayiwi chipo chimwe muchimirira kuratidzwa kwashe wedu Jesu Kristu. Verse 8. Uchakusimbisai kusvikira pakuguma muve vasingapomerwi pazuva rashe Jesu Kristu. Ona, kupupura kwaJesu ndiwo mweya wekuprofita zvakazarwa 19 verse 10. Chiko chichazove chiratidzo chesangano rekupedzisira zvakazarwa 12 verse 17 inoti, zvinoshato yakatsamwira mukadzi ikaenda kunorwa navamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari navanobata kupupura kwaJesu. Zvakazarwa 19 verse 10 inoti, ipapo ndakawira pasi pamberi petsoka dzake kuti ndimunamate, akati kwandiri, rega kudaro nokuti ndiri muranda pamwe chete newe nehama dzako dzinobata kupupura kwaJesu. Namata Mwari nokuti kupupura kwaJesu ndiwo mweya wekuprofita. Ndezvipi zvimwe zvikomborero zvechipo chechiprofiti? Pasina mweya wechiprofita chiiko chingaitike kusangano? Zvirevo 29 verse 18 inoti, kana Jehovha asingazviratidzi vanhu vanoramba kudzorwa, asi unochengeta murayiro unomufaro. Ndechipi chikomborero chinopiwa munhu anoteerera mashoko emuprofiti? Matthew 10 verse 41. Unogamuchira muprofita muzita romuprofita uchapiwa mubayiro womuprofita. Nounogamuchira wakarurama musaro wakarurama uchapiwa mubayiro wowakarurama. Makoronike echipiri 20 verse 20 inoti, tendai Jehovha Mwari wenyu mugosimbiswa, tendai vaprofiti mugokunda.
tutora izombo zenyu murwena satani iye imandu yenyu takurai kutenda ndicho chombo chenyu satani haazokurira fumbai fumbe nesimba fumbai fumbai chocho kurira Yesu mambo wenyu acha chungamira wondo ya satani iparazwe tarisa ikuna Yesu mutungamiri Chakunda pa wondo ya makatarisa Yesu anesimba roku batila chose Kana muchivimba pa ari Fambai, fambene simba Fambai, chuchakurira Yesu mambo wenyu acha tungamira Wondo ya satani iparazwe Famba ino kutenda muchazo kurira Wondo ya satani mucha paraza yese Mucha wana jiremba nekuriro yenyu Jiremba jiriko kurenga Fambai, fambene simba Fambai, chocha kurira Yesu mambo wenyu Acha tungamira Wondo ya satani iparazwe Fambai, fambene simba Fambai, chocha kurira Yesu mambo wenyu acha tungamira wondo ya satani iparazwe kana basare sera sopera wamanda inorira chichasi nika ino neva chenenes Tosangana, topinda mumakore Tichasi, nika ino Kana basare sera zopera Wamanda inorira Tichasi, nika ino Nera cheneles Tosangana, topinda mumakore Tichasi, nika ino Tichasi, nika ino Tichanoka, kumusha uyo Newa cheneles Tosangana, topinda mumakore Tichasi, nika ino Hamba yangu indofa, chopinda mumakore Tichasi, nika ino Newa cheneles, chobururuka, chopinda mumakore Tichasi, nika ino Hamba yangu indofa Chopinda mumakore Tichasi Nika ino Newa cheneles Chobururuka Chopinda mumakore Tichasi Nika ino Tichasi Nika ino Tichanoka Kumusha uyo Newa cheneles Tosangana Chopinda mumakore Tichasi Nika ino Echitema